Vedare tinokugamuchira izvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai from a recorded WhatsApp call yandakaita nezuru na Haiti. Nganzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me, but makaita zvekuviga chitu pachangu. Mukomanashi, nasi regai ndingotaura nyaya yangu muchidimbu. Mishonga ya ndinayo. Number one, ndine rinonzi gondwa waturuka. Iro randaka piwa na baba nyakundibereka. Number two, ndine chikwambo chechikadzi. Icho chinondipa mari. Ichi chikwambo ichi ndaka chipuwa na bangukuru mukoma wa baba. Bangukuru ava vakazoita zvekundipa chikwambo ichi mushure mekunge vashaika. Number three, ndine imwe hari. Asi hari ii ndaka zoita zvekuipiwa neumwe weukama. Asi kudivi remudzimai wangu. Mukomanashi, ndirikuda kutanga kutaura pamusoro pegondwa iro randakapiwa na baba vangu. Baba vakatanga kundipa gondwa iri kuburikidza nekunwa mimwe mishonga yemusango. Zita remuti iwowo ndainge ndisingadi zvangu kuti ndinge ndichiritaura pachaunga nekuda kwekuti chose chakashata chinokwanisa kuitirwa pauri muti iwowo. Baba vakabva vazotanga kunditemerera nyora. Asi nyora idzi vainge vachidzitemerera pamusoro pemagadziko angu apa nemuchiuno mangu umu. Musi wakazooma nyora idzi. Ivo baba vakabva vazoti kwandiri, nasi mwanangu ndiri kuda kuti unge uchifunga musikana waunodisisa mumoyo mako. Saka inini panguva yacho ndainge ndisina musikana wandainge ndichidisisa. Asi zvakaitika ndezvekuti kuchikoro panguva yacho taiva neumwe student teacher wehistory. Student teacher iyeye ainge achitidzidzisa history panguva yacho aiva nenhombo, saka ndiye wandakangofunga, but aitova ari munhu mukuru kwandiri. Izvi zvakaitika ndiri form 2, saka ndakangomufunga ndisati ndarara sezvandainge ndaudzwa nababa vangu. Pandakazongobatirwa nehope mukomanashi ndakabva ndatomuka, asi ndakamuka ndakamira padhoo raticha vaya. Ticha vaya ndakavanokera, but vakati vandivhurira dhoo kuti ndinge ndichipinda, ivo vainge vakarara, vainge vakatovhara maziso avo. Asi vainge vachiita zvose zvandainge ndichivaudza. Ndakabva ndapinda murumu muya mainge murere ticha vaya. Ndakabva ndatanga kuita bonde navo. Asi mem vaya vakazoita miscarriage the very following day. Mangwana acho patainge tiri muclass, memu ivavo ndo pavakabva vazoita miscarriage. Asi memu ivavo handina kuzovaregedza kunyangwe apo pavainge vachigeza ropa semunhu uya ainge abva pamuviri. Inini usiku woga woga ndainge ndichingoenda mumba mavo ndichingovapindira ndichiita bonde navo. Ndakazotanga kuita vasikana vekuziva nevamwewo vekuti unenge wangosangana naye ukabva wamuchiva. Usiku musikana uya wandinenge ndachiva either wemumaraini kana kuti ndinenge ndangosanganawo naye kure, musikana iyeye ndaizoenda kunomupindira usiku kuburikidza negondwa iro randainge ndatemererwa munyama dzangu nababa vangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazosvika pakukanganisa mhiko yegondwa iri, nekuti pagore zvandainge ndakaudzwa nababa ndaifanira kuti ndiwane musi wekuti ndinge ndichinorara pamusoro peguva kamwe chete pagore. Asi ndaifanira kuzviita zvinhu izvi kuchinaya, ende zuva racho kana rasvika ndaisafanira kuzodarikidza zuva iroro kuitira kuti ndinge ndichichenurwa. Paya pakunenge kuchinaya inini ndakarara pamusoro peguva, mvura iya inenge ichindinaya ichinyura muguva ndiko kuchenurwa kwangu kwandinenge ndichiitwa. Saka ndakati nguva yangu yasvika, zuva riya rekuti ndinge ndichinorara paguva rakati rasvika, but pane zvakabva zvaitika. Ndakabva ndatadza kuendako kuguva kuya nekuda kwekuti mwana wangu akabva arohwa nezvishiri. Ndokubva ndatadza kuenda kunorara kuguva ndokukanganisa kwandakazoita mhiko. Kukanganisa kwandakaita mhiko kwakabva kwaita kuti gondwa riya risachikwanisa kuti ndiite bonde nevatorwa, rava kungotevedzera vanhukadzi vemudzinza. Uye iko zvino rava kufamba riri rega, rinoita zvarinoda panguva yaro riri rega. Kudhara ndaisiti musi wandinoda kuita bonde ndo parinondimutsa.
Asi iko zvino ndinokwanisa kungopatika kana ndatova mubedroom memukwasha ndobva ndatanga kutoita bonde nehanzvadzi yangu sezvandataura kuti rava kuita bonde nehanzvadzi nevazukurusikana sezvandataura kuti rava kuita bonde nehanzvadzi dzangu nevazukurusikana vemumhuri panhau yechikwambo pakarema mukomanashi nekuda kwekuti ichowo achitauri kuti chakabvepi ivowo banguru vakandipa chikwambo ichi havana kana kugara vandiudza apo pavainge vachiri vapenyu asi kuhope ikoko mushure mekunge vafa ndopavakazotanga kundirakidza madzibaba edu awo ainge akarombera pachikwambo ichocho chikwambo ichi ndechechikadzi icho chinoda kuripirwa nevarume saka kwedu munhurume anenge aroora chinobva chasunga mbereko yemuroora kana kuti chinoshayisa simba mbeu yemurume kwandiri chinounza upfumi ivo banguru kunyange zvavo vaitova nevana vavo asi upfumi hwavo vakabva vasiyira zvose zviri muzita rangu banguru vakati vavigwa mukomanashi vakabva vauya kuhope kwangu banguru vakati vauya kuhope kwangu vakabva vatanga kundiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunosunga muteyo paguva ravo muteyo uyu mukomanashi waiva muteyo wekubata chikwambo chiya saka ndakaenda paguva rabanguru painge pasina kana wiki ivo banguru vabva mukuvigwa ndokubva ndatanga kuteya chikwambo chiya chakabva chauya chikwambo chiya mukomanashi chakati chabatwa nemusungo ndikabva ndatanga kuchiitisa mhiko yekuti chisazoda ropa kubva kwandiri mukunotaudzana nacho chikwambo ichi icho chakazokumbira kuti pano nepapo chinge chichizobvumidzwa kuzobaya weukama asi kwete pagore zvimwe kuda after 10 or 15 years nekuti izvezvi kana ndikatarisa kwandiri kubva zvandakatanga kuchishandisa chikwambo ichi ndingangoti chakabaya munhu 1 weukama ende makore acho andagara nacho ndiinacho chikwambo ichi ati wandei sezvandataura upfumi hwose hwainge huri wabangukuru uyo wainge wagara huripo wakabva wapiwa inini saka zvandakapiwa maestates abangukuru ndinomboitawo ndichibatsira veukama kana vawirwa nematambudziko hakuna wandinonyima kana apinda mudambudziko kana vari vana veukama vana vose veukama hapana wandisingadzidzisi vose ndinovadzidzisa asi mhiko ndidzodzo icho chinoda vanakomana vedzinza zvachinozoita chikwambo ichi chinozoti paya kana mwanakomana wemudzinza akura ayaruka atova kuma 37 to 38 years obva azotanga kuita vana mwanakomana iyeye paanozotanga kuita vana zvinenge zvava kureva kuti chikwambo ichocho chinenge chasunungura mbereko yake izvi chikwambo ichi chinozviitira kuti dzinza risaparara haidi silent saka dzinza arifi rakaparara mukomanashi ende pachinozosunungura mbereko mwanakomana uya anobva aita kana matwins ende matwins ava vanokwanzokubuda vari vanakomana kana riri gondwa iro rinenge rasunungura mbereko panongoitwa vanasikana chete asi mwanakomana kumagumo haazoshayiki kuitira kuti dzinza risazoparara pamwe chinogara chaita kuti uchiri mudiki paya sezvakaitika pandiri kungosangana nemusikana obva watomitisa musikana iyeye waunenge wasangana naye pabonde zviya zvekutoti musikana iyeye anotozvibvunza kuti konhumbu yazobata sei nekuda kwekuti ndakasangana newe inini ndiine family planning yangu saka inini by 27 ndainge ndatova nevana vangu 4 from different mothers 3 boys 1 girl uyo musikana ndiye akazoitwa kuburikidzwa negondwa rasunungura mbereko yeumwe musikana wandainge ndasangana naye chikwambo ichi chakatondiudza kuti inini ndinofanira kugara ndasarudza pavana vemunin'ina wangu saka mwana uyu ndakatomusarudza achiri mudiki icho chikwambo ichi zvachinoita chinoita zvekutevedzera mumhuri chichibva kumunin'ina chichienda kumunin'ina uyo mwana wandakasarudza achiiti bonde naye nekuda kwekuti gondwa randichazomupa ndobasa raro iroro chekupedzisira mukomanashi ndechekuti ndakazopiwa hari nasekuru vemudzimai vangu baba vakabereka baba vake hari iyi inochengeta mweya yevafi saka ndakabva ndazoita chitsidzo navo vakabva vandipa hari iyi
Asi ndinofanira kuti kana ndaishandisa ndozoidzorera kudzinza kwavo ndakatora hari iyi kubva kwavari mushure mekunge imwe hama yedu yaponda munhu saka munhu uya ainge apondewa nehama yedu mweya wemunhu uya wainge wava kumuka uine shungu saka ndakaona kuti kamumukiro kainge kava kuita ngozi iya ndakabva ndaona kuti vanhu vemumhuri zvavainge vava kutaura zvekuti kunofanira kuti kunge kuchizofambirwa ngozi iyoyo kana vanhu vainge vazofamba kwaikwanisa kuzonobuda zvinhu zvakawandisa saka mweya uya ndakabva ndauvharira muhari iya yandainge ndapiwa naseguru vemudzimai wangu asi chitsidzo chatakazoita ndechekuti hari iyi ndinofanira kuzoidzosera kumuzukuru wemudzimai wangu uyo wandinofarira kungoti iye zvake haasati azviziva chete asi padiki nepadiki ndichaita ndichizomutambidza hari iyi kubva ari mudiki muzukuru iyeye wemudzimai wangu ndini ndinomuendesa kuchikoro nezvose zvaanoda muupenyu ndini ndinomuitira mukomanashi pane nyaya yandanga ndichida kutaura asi ndazokanganwa paya pakada kumuka ngozi vanhu vakabva vatanga kufamba vachida kuziva kuti zvingaitwa sei inini ndakabva ndaenda kumakuva ndikabva ndatora ivhu asi ivhu iri ndakaritora pamakuva evatorwa ndikabva ndafuriridzira kuivhu riya kumhepo ndichikonzeresa kukonana kukuru mumhuri mukomanashi iyiwo ndiyowo nyaya yangu nyaya yacho yakakurisa asi ndangoita shortcut vedarendo WhatsApp call conversation yandakaita namukoma vedu zvakangoma hazvo vedu we asi ndinokumbirawo kuti kune avo vanouya vachida kutumidzira nyaya dzavo kana mavoice notes akatirebei mundipewo mvumiro yekuti ndinge ndichizoposta mavoice notes enyu kuitira kusevha nguva asi zvakangoma hazvo vedu we hanzi inini ndakagara ndatotendedzwa kuti ndinge ndichizvara vana vangu pandainge ndichiri mukomana wechidiki ndokubva ndatovharwa mbereko zvakangoma hazvo vedu we ipapo unenge uri mukadzi uchangobva mukuroorwa zvobva zvatanga kunetsa kuti why ndisiri kukwanisa kuitira murume uyu wandigere naye mwana izvo kunenge kutori nechikwambo chirimo mumhuri chinopota chichisunga mbereko hanzi dzevaroora chinozosunungura kana chava kuda hei zvimwe zvinhu zvacho so zvinongotyisa regai tibva taenda panyaya yedu inotevera mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo nezvendiri kutaura pano ndine makore 23 saka ndibatsireiwo ndiri mwana mudiki asi zvendiri kusangana nazvo zviri kundikurira zviri kuita singati ngezvemwana ngezvemunhu mukuru murume wangu ane vakadzi 4 ini ndiri number 3 mberi kwangu kune 2 saka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo mhuri yezimbabwe ndiri kushungurudzika nevana vadiki kamwe kacho kari grade 3 kamwe kacho kane 3 years 8 months saka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo nokuchengeta mhuri ndiri mwana mudiki asi zvendiri kusangana nazvo zviri kundikurira because murume wakatondiudza kuti kwanzi uchademba saka yeshi zviri kundiremera and kutodemba obviously ndiri kutodemba because pamwe pacho norara nenzara ndichishayiwa chokudya saka chinyari chipfeko chevana ndaikumbirawo rubatsiro inyari mari yeschool fees yemwana wekuchikoro ndaikumbirawo rubatsiro mhuri yezimbabwe saka mundibatsiro nenyaya yangu ndiri mwana mucheche chaiko zvokuti dai mwari vandiropafadza kana vandidyirawo tsitsi mundiwanire nyashawo vanhu mundibatsire pane chekudya pane chekufeka chevana ndochendiri kukumbira mhuri yezimbabwe mundibatsirewo ndashungurudzika nyange vabereki baba vangu ndakatombovaudza kuti baba zviri kudai kana ndikambovakwanisa kwanzi ndokumbirawo baba mari yekutenge chikafu vanotondiudza kuti shamari ndava kudza kuti simuka uyendi murume uyeye haakudi haana future newe saka yeshi ndiri kurwadziwa mai vangu vakashayika kare makwai avo anozi akashayika 2000 ndopakashayika mai vangu ndikakura nambuya ndichichengetwa nambuya vanobereka baba saka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo ndiri nherera handina amai ndiri kushungurudzika ndikanyaudza anyone
unondiudza zvinhu zvisina musoro. Saka ndaikumbira rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Unonga andinzwirawo tsitsi kana kuti unonga andinzwirawo nyasha. Namba dzangu yairipo mukoma ndeyekuti dai vanhu veZimbabwe vaindibatsirawo ndichishemo chandaisa icho. Because ndiri nherera, ndakakura ndiri nherera, ndaitochengetwawo nembuya nebereka baba. Murume unoroora roora, kuroora too much, gore wani umweni mukadzi, gore wani umweni mukadzi. Apa ini nditori mwana mudiki zvokuti ndaidai ndata nenhini. Ndeitotarisira kuti ha zvimwe nguva ndichadini ndicharamba ndeibara vana. Hino manje ii life ichindiremera kudai hama dzamwari. Handidi kunyepa, handidi kunyepa. Ngandimbodzorodze pfungwa dzangu nezviri kuitika. Because ndinotama chekufeka, chekurya. Saka ndaikumbirawo kubatsirwa nemwana wekuchikoro wandambotaura pamusoro apo. Ndaikumbirawo kubatsirwa mhuri yeZimbabwe kuti abvisirwe mari yeschool fees. School fees inoita $20. Inoita $20 yusa. Saka ndaikumbirawo kubatsirwa mhuri yeZimbabwe. Unonga andibatsirawo, unokwanisa kundibata panhamba dzinoti 078 00 60 161. Unotondibata ipapapo, wotondifonera. Unonga akwanisawo kundibatsira nedambudziko rangu randataura iro kuti ndibatsirewo mhuri yeZimbabwe nechikafu nechekupfeka. Saka ndozvandaida kutaura izvozvo kuti zvidini mhuri yeZimbabwe muzvizwewo. Because zvine zvinota kutotarisira December. Saka inini ndiri kuChipinge, ndokwendiri. Ndiri kuChipinge, umwe wenyu uri kushupika uyu uri Chipinge, ndokwaari. Saka toona mobatsirawo hama dzaMwari, mobatsirawo umwe wenyu washupika ngelife iri kurwadza rwadza. Onofunga kuti ndikadai dai zvaiita, ndikatore mashizha emumuti usikadyiwi kuita muriwo dai zvaibvira zvaiita. Mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo, ndachema chema kuti ndibatsireiwo nechekupfeka. Imba yandinotogara iye ino kicheni, mvura yakunaya inobvidza. Imba yandinogara inobvidza. Saka unokwanisa kundibatsira ngemari yekutenga mazengi. Unondibatsirawo ndudzingehochi unondibatsirawo. Saka ndozvendiri kutaurawo mhuri yeZimbabwe kuti ndibatsireiwo, ndinzwireiwo ngoni netsitsi, mubatsirewo umwe wenyu. Mvura yakunaya apa ishi ndichatosvipika zvimwe zvisikaiti. Kunyamudza, kunyamudza muridzi wepapa panapa unotoita singati munhu asingafungi kana asingaoni. Saka dai kuroora kwari kuita kuroora kwemushonga menu handizivi, handizvizivi. Madhezi andatakugara panapa ndakasangana nezvimwe zvandakasangana nazvo chitiko chandakafunduka. Ndichobva ndafamba, vandakafamba kuaka kusho kwasi kwanzi chidhoma chemurume. Ini ndichobva ndangoti ha ndongozvisa pana Mwari. Dai ndikamufonera wai kwasi kutoti ha kwanzi kumaprofita ndiri kufamba tirisautuise padii padera pemarata. Saka paitawo unokwanisawo kundipawo pe mari yekutenga pendi. Mazenga angu aida kudini, aida kupenda. Because ndaisa sauti yematombo padera pemarata kuti chidhoma chemurume chiri mumba. Saka ndaibva ndaita izvozvozvo zvobva zvapera. Asi paakandiiti gurunere paakandiudza kuti ndaanomwa mukadzi. Because kwazi chidhoma ichocho chachakaudzwa kuti chikafu chaanobika ndochaunodyawo, asi usadya kuchioneka, idya usingaoneki. Ndaiona bvute mumba richifamba mune light zvazvi. Ndoona bvute richifamba, vana vototya, vototi mama ngatibude teorara kumaraini.
saka maza mwari ndibatsire pakadaro rokushupika mwoenyu rokushupika saka ndibatsire iwo kukumbira nonga ndizwirawo tsisine ngoni ndibatsire iwo hama dza mwari because yeshi ndashungurudzika ngelife baba wangu kanyambo wao dzavano kuzoti ndakakuti ibvapo wanyati baba ndidachikafu anti ibvapo enda kumba kumba kwacho hakuna amai kuna mbuya anobereka baba madezi andati ndiende South Africa vakaudze mai nini mukadzi baba munini zvikanzi ngauya tiri mwana wakaende naye madezi andanga ndaenda kumurume ndochobva ndatodzokerera muzira ndizotozitoenda rwendo rwangu nenhau iyoyo kuti mwana anga aishayiwa kuchengetwa naye saka nanhasi ndakangodzoka ndichobva ndatogara nemwana wangu mwana uyu baba wake variko asi vari kuHarare asi havasi kusapota zviya havasi kutombosapota chaiko saka ndiri kushungurudzika unonge kupe promise yekuti ndichadini ndichaita ndichakutumira mari iyo mari yacho isikauyi saka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo ndiri mumwe wenyu washupika zvokuti unobva wafunga kuti ndikamwa poizeni ndikafa hangu hazvisina ndipere kana kuti wozouya kuti a vana vanoshupika havasinawo kuchengetwa naye saka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo kukumbira ndiri kukumbira unono unyakwanisa kundiitira munamato kuti murume asandifuratira ngavandiitirewo munamato vanhu vezimbabwe ndibatsireiwo mhuri yezimbabwe woye chichemo chendiri kuisawo mubatsirewo hama yenyu ionewo chekupfeka nechekudya nemari yeschool fees bekause kunoku chikafu hachibvi mvura yanyanaya zvakangei mvura yaikanaya yanyanaya hazvibvi saka ndaikumbirawo kubatsirwa nechikafu chikafu chiri unono chese nechekutenga muriwo madomasi chinyi chese hapana chisikatengwi uno nechekutenga saka mhuri yezimbabwe ndibatsire iwo kwozoita futi nhamba dzangu dzimwe ndakutodaidzira nhamba chete ndobvamovha matodi ndobva ndatopedza 0 7 8 7 6 Vedarendo WhatsApp voice note yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please let us talk about this issue in the comment section kana kuti munoya kuinbox ndobva ndakusanganidzai navo. Vedarendo mamessages andanga ndakakubatirai ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.